Vachizvitwa
vakakugokera tasikasvanzai ndakandipinda mugedhi ndoda kundione sisi vako sisi vangu nekuda kwezvema avenues havadi kana kundiona sisi vangu ivavo vapa gadhi dhola tikavhurirwa tikapinda pakaimota yanyu panze gadhi akatonzi chitarisai mota pano lokewa pagedhi pana sisi vangu ndikasvika ndikanoka kwakwa kumapasiti 4 kubva kumatwelve ndangozorora kanguva ikakokata tichitravhela kuenda kwasisi vangu adaro ndokana ndangozorora kanguva kata tichidhiraivha kudzokera kumba kwasisi vangu tapinda mama sisi vangu ini havana kundipa nguva yekutaura mune unonyu ndamuda ndasangana nae kumasizvo kumastreet hazviite vari kutoi vatotanga kundiblema ndinacho ndataura nekuti sisi vangu havatozvide mune unonyu ndiri kumuda ngandititi kana zvichibvira tinyorerane pasi maiguru makuseni ndichaenda nemi ndiri kuradzai kukambani kwangu ndine zvinhu zvangu iyeyu ndatombabva naye nae patabva pane chiinechi ndine mota dzangu tine castle tine kandini ndichanokuradzai pabasa pangu ndoda kuenda nemimakuseni maiguru saizvozvi saka ha maiguru taakukumbirawo pekuita sei pekuvata nomunhu wangu ndapinda mumagumbezi baba vanzika ndiri kuda ndokumbirawo pekurara baba vaya havana kumira oni muri kunzwa oni nezvinhu zvavo izvozvo vakavazina mushonga here ndofunga kana kuti pamwe vakaini ndatombaudza ndikati asi kana kuti makajoina mushonga here handinini ava ndichipopota ndichiramba sisi vangu vakati muri kuwirirana here zvanzi yemaiguru tichikuwirirana akuramba sex manje mari yenyu yakanaka maiguru iripo ha makuseni kazvematibangura havapo munotsvaga kana wokusira mwana aiwa ndoenda ndonokupa ndoda kuinda nemaiguru munoona makuseni aya saka ndazoti ndazotombovarafuraka ndikanova takubva ukoni kwasisi vangu ndokwa ndatonozonovata ndavarafura vagara vari kumwadoro ravo vapinda mutoireti baba vai vamama kubva padhore pamutoireti kunosvika chemba yacho manyoka egiri chikorobho chacho chiri mupurasitiki handifi kuti patachirasira chichiri chambo vapedza izvozvo baba vai ndiri kutorega ndiinde kutoireti ndakorobha matizvira baba ava nemaoko angu vapedza izvo kana maigurumukai tigadzire tiende tapinda mota nasisi vangu tasvika tadhiraivha takusvika paya paya vaipa vachiratidzwa zvikanzi ndopabasa pangu apa pabasa angu pese apa zvikanzi pane mota yehanzvadzi yangu anotozoudza benzi riyariya kuti izvoni andiona ndine vanhu mota saka maiguru ati muende kuboni machiko ya apedze zvaari kuita taenda tanopaka paya paya ndopatazotanga kuitwa rafu ndopavazotanga rafu murodhi mese pavangu vachirondedzera zisongo wangu vachindiblema ndimirai ndikurondedzere tisisa ndopanaterega ndikuronedzererei tazotanga kuitwa rafu ndikati imani mani muri kuya kuzondipa mari yangu ingondipai mari yangu handichakuti henyu mundipeka sei yaichero yamuri kunzwa ine mwoyo nekuti baba imuni hutii ndosisa ngu pavatozotangawo kukopota zvikanzi ha mari ndotowanikwa kusupport unit sisangu akati aiwa kana mati kusupport unit mudhara wangu ndokwaari handei zvedu ndobva varova mota yavo vatambodzokerwa nesine kubasa pata kunokumirwa maive pakandini mari here handipewo $10 maivai vakati handina vanenge vatonga vazviona zvikanzi kana ndikazobvunzwa ka zvinoti ndiri kuinda ndichamboenda kumarondera ne ndichamboenda kumarondera for 3 days handipo zvikanzi raiti takuenda mukadzi takuenda kumarondera maiguru ndive munhu wangu imochidzokera kumba kumwana madzokera kumba kumwana nekuti inini ndandichida kuenda nebhebhi rangu iri I want to take her out ndikati tauya kuno kuzotora mari zvikanzi iwoyi uyu munoona tane problem ane mweya wechihure ane dambudziko rekuti izvozvizvi akutozviti akuda ndiita chihure hure ndopa ndatotanga pakambani pava pavazomutsa mota zvenharo ndatotanga kuti vati ipapo nekati ndipewa mari yangu yebechi handizokutaura nemi muri situpidi ndopa vamutsa motikari murodhi mese vangu achiita kunge vari kunzwisisa ndavaudza kuti inini chero muchiti mari yacho inobhadharwa pamberi pamwari mari yebechi handimufaro mufunge ndikati pamasangana nenatwelve pakati peusiku pfungwa dzenyu zera renyu mutoriwo baba vangu imimi pfungwa dzenyu dando ndiri mwana wenyu chiya ndikurondedzerai ndo zvandaitwa munonzwa sei zvikanzi sori tasvika pakamufinza vakuda kuti dzemba ipapo saka sisi vangu vanyatsoongorora vakaona kuti baba vaka pane chipepa chavavenenge ndopa ndopavaona kuti aiwa ivo havasi vanoshanda kusupport mukadzi wavo ndoanoshanda zvikanzi kana musina kuwana mari musiri kuti muri kutipa mari right now imimi zviri nani mukadzi wenyu azive zviri nani mukadzi wenyuka arwadziwe azive chokwadi uyu wamatsotsa henyu iri ihure ko munhu akarara kumba zviri nani mukadzi wenyuka azive chokwadi ndiri kuda hangu kungoti tisvike pasapoti nangodei mukati imimi tiri kunorohwa sezvo tichienda kusapoti indika zviri nani mukadzi wenyuka chero akanorovera achiti ihureka zviri nani asi ini ndiri kukumbira kunoona mukadzi wenyu nekuti indine murume handitsi hure uyu ndiye hure azivewo chokwadi
nekuti tine takarira mudzimba uchinzi ndichamboenda kwakati munhu achinoita zvinhu zvakadai zveuyu ihure asangana naizvozvo asi ndoda kuti mukadzonyanzi vechokwadi ndokusvika kwataita tasvika tapa kwakunze kwepane padhuze nepacollege ndopatapa kwa ivo avo vaenda kumba svika ndikudzo kwamai tiri kuitwa rafu tiri kushaudwa ndobva tasara takagara ndakutotanga kuchema zvikana sisi vangu aiwa rega ndibvunze kuti mudhara varipo here ndopavanoenda kumba kuya kuya manoti avavo vatsotswa ose ndopavanzi omakiyaya kana ndimi zvine hunhu omakiya kwarikuziva kuti wasiya mahure kune hure nemhosva yawinai zvikanzi omakiyaya enda unodhiraivha mota tione mai avasvika ndokusangana kwataita vari kutovataiwa hati vatidei tigadzirise nyaya ndokumbira hangu panapa musati nezini kataiwa tiri kuzvinzwisisa vakutotanga kutukirira mai mukadzi wavo pamberi pedu kutomutuka kutomuita stupid saskam imi vasungisei kana ivo vato vati hadzimusamboregedzi saka inini hangu ka mai ava ndovasapota indina vana vatatu mumwe wangu vandochengeta ndega pandiri panapa baba vangu ndavangunoratidzwa hameno mamavhu baba vangu handivazivi ndavanondodzeraiati ndatoona kuti baba vaka iwo kana kutoziva kana kune mushonga ngariferiki mama zvina kana mubasa izvo kana muchizvisapota henyu munhu wandiri kunzwira mai vari panapa zvechokwadi zvinotorwadza nenewo zvaukutotaura zvinotorwadza iwoita zvaunogona nyange zvawafunga rega vaite samo izvezvi ndoda kutoti ngavaende kwailands kana achimusota ngamusoti i don't care ba zvinana basa takabvira kuvivo zveshuwa ndozvandaa ndikutovaudza ngavamuendere nyange kun'anga nyange kupi ngavaite zvavafunga iripo rega nimbovatsvagira panava pachavo kuti vari pa zvaka